Done. Okay. My 4x4 trucks. Asi atsiridzo dzega motikari dzatina kune motikari dzakawandisa mota dzaenda chi idzi ndo dziri available for now. Kutogara nayo yomainwa tinoona kumba ndichimfana tatafamba nacho chipa next door chikuchemera zvinowira nevava saka pane problem yakaita kumbaga takanetsa namadhavi saka toda kuenda navo Victoria Falls kuvachisoiso okizvovanasara vaenda kushoma vari kutoenda kumapusa saka chisepura chitapa saka toda mota yakati kuinekene inenge iri kuno maini munoona sei mirai unoona sei mirai ndakakudirecta kune vana ndakakudirecta kune vana saka maini ndimi makadirecta kuno muri kuona iri sei wapane spare wheel apo wangu motikari dzedu dzinova dzine zvinhu zvese zvakakwana maspare wheel majeki mafire extinguisher reflective triangles hatina chinhu chinouya pamotikari sipo zvese zvinenge taifarira mazvinzi ebango saka zvese zvinodiwa pamota zvese zvinodiwa mukoma hanzi nezvine zvese hanzi vane mareflective triangle maspare wheel irakatodziwa kana yeone vari dzimfano angarambira baby vanobvumere mom asa azonigarise mashurero ine double cable unogona kugara kasera ini mabhegi edu zvine zvigara kumashure vanokomudzwa madimboenda nene musina weri masiya mazi uyu madam ona manje akuda kuvhatika madam aiwa vanopora vanobva ndichaona tichaita sei ndichaona orai ndanchikumbira vakuona iye kuti azondango ndazongoita mari kwanisa kurakidza idzidzi ko i leather interior ko i iyi manje tichatozoitora kana vana vabva kuchikoro paholiday for now handi tingori vashoma as long as isingasari aiwa usari nokuti mukandisiya manje nemakanganisana ndakulinga ikane vana ndimi mandidirecta kuna vana ndakulinga ine vana ave saka mapayments tingada kuita sei apa toita panapa here aiwa mapayments tozoenda kuoffice tonokuudzai materms and conditions ese kuoffice tonosaindirana macontract and then kana taakutora motikari touya toita checklist topai motikari muchiziva kuti motikari mapiwa yakaita sei kuitira kuti mozodzosa so welcome to Topsnatch Character. Unokwanisa kutora neipeka chagare kangoti sana kuri price book thank you for offering us a seat but what you tangoti konzo kuti zvakamira sei so motikari yamasarudza Isuzu 4x4 Isuzu 4x4 yedu inoita 130 per day. Okay. Daily rate yedu $130 24 hours. Alright. Yeah, 24 hours. Zero kuti mukatora motikari nguva dzinoidzi dzacho munofanira kudzora motikari iri nacho mukazoti nonokewo maybe mazotibatikanewo tinenge takutsadzaiwo $10 each. Mileage yedu free mileage yatokupai pa 24 hours i200 kilometers. Victoria Falls chiritarisire 748 kilometers. Saka tichimboestimata kuenda nekuti munenge muchiona at least 1600 kilometers. Unokwanisa kutora zvino zvese makasununguka kuti zvikuitire nyore kana muchienda nzvimbo dziri kure munenge mavakutora madhizi akawanda saka tiri kuti 200 kilometers per day saka kuti dzikwane 1600 uye maakuda kubhadhara 8 days because tine zvimazuva zvatinoda kutotera zvakawanda because tichiri kunozimbabwe saka tizikangobreka mulava today saka I think 8 days magara mesizini 8 days
ndingoti akaguchwa ro vakagucha mukadzi asi vakungofambawo neurwere. So mapayments mati tinenge rakazii mapayments isusu tinotambira cash kana kuti kana muchida kutumira zvenyu inbox unokwanisa kutisindira omurinyange kufira ndamuna kwero muchero unozoita sei? Motikari yese ikafa isusu tinouya pamunenge tokureplace remoti totora motikari inenge yakavandaikudziraozevavangarongeka amona aizve atendai zvimwe titendai ani muri harare manichinzi here kambani amenoti pana wemafuta ainge arimo kuti kana uchihaya motikari mafuta ndiunodira wega mafuta ikosti yavo asi isusu motikari dzedu tinopai dzine fuel saka fuel yamune mapiwa irimo ngatiti mapiwa motikari mufuti chenyu kungodzuru motikari ine futi mamukuenda yaendibovudza yapesenawo sesi ndandikabvunza kuti uye zvakanakira kuti kana muchidrive kana drive wedu hamusisina need yekubhadhara security deposit. It was nice doing business name. Ndakakunzwa ikare ndiri mari sapewo mazwa ndiri mari sape nyinzwa radio marinzwa ziita nhauranzwa kwakunzwa kuti zvichimbonzi top snatch ndikavaudza vatirikubva ndikati tikasvika ipapo pasirata hapi munoona mireza mutsvuku mozoti masvika pai patatoburuka mukomba batoti apo paangona mureza zvikanzi pano payapo so handembira ndimboisiya wakangwara ndatamete ndokudzoka izvozvo